ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo kazwai muri yeZimbabwe ndinovimba ndiri kukuwanai muri vatano nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMurehwa tine chiitiko chatafambira aiwa hachifadze. Tisati tatanga kakutaura nezvechiitiko izvozvi chaitika ndinachera. Muri yeZimbabwe ngiyalibingelela namhlanje ngiyathemba ukuthi ngilitholeli kahle lapho elikhona ngiyethemba ukuthi likahle impilo zenu zihamba kahle njengazonke insuku ngithi nxa zingahambi kahle liyafonela iDrewmas media. Ngiyathemba ukuthi lapho esikhona indawo engavumeleki ukuthi sibe sihleka lo Andrew, indawo ezwisa ubuhlungu lapha abantu abayehlelwe ludubo oluzwisa usizo olungazwisisekiyo. Pane murume akashayika zvisiri kunzwisisika zvakanaka, asi vazhinji vanofungidzira kuti akaurawa nebere sezvo vamwe munzvimbo dzakatenderedza vakasangana zvakare netsaona yekurwisana nebere. So udubo lubehlele emulini lenye ukuthi kukhanya kulo mfana kumbe ngubaba olunywe impisi. So uthe lunywe impisi bayacabangela ukuthi lunywe impisi kodwa abakwazi ukuthi kuyinokwenzakaleyo like kuyinokwenzekele exactly ngoba bacabangela ukuthi impisi ngoba endaweni ezisesigabeni sona lesi kusokusikubele indaba ezitshetshiyeneyo ezikhuluma ukuthi ngale kuke kwadliwa inkomo impisi, abanye bake balunywa impisi, so bayacabangela ukuthi hayi impisi ngabe iyebulala ubaba lo. Hanzika kufa mutongo waMwari zvakagara zviriko, asi firo dai tairotswa mafiro atinozoita umwe neumwe ndipo paitangira nyaya ipapo. Muri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi liyakwazi esintwini kuthiwa elokufa litshele, elokufa likufoneli, elokufa likubhiphi, lapho mkufika nje yikho kwenzakale endodeni lethe yafa. Kodwa okunye siyakwazi ukuthi umuntu nxa sezakufa muri yeZimbabwe uyachiya phela ebelayezela ukuthi hayi nxa phela lisale ligcina umntwana lisale ligcina umama, but okwayenzakalayo nje njengoba ukufa kungatsheli kwapho mkumbamba nje. Ndozanga kuti panhau dzakadai chera mutaurisi uyezve ina handitaurisi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Regedzai tipe mukana uno kuvagari vepano vatitsanangurire kuti zvakafamba sei. Makadini ndinonzi Murehwa Chaza. Pano pandakamira pamba pabereki wangu panowa pandanga ndisingagari, asi paigara munhu wandingatoti hanzvadzi yangu kwete weropa asi mukugarisana zvakanaka. Chiri kunyanya kundirwadza pachiitiko chakaitika ndechekuti rufu mutemo waMwari, hatisi kuramba, asi kana mafiro achoka achiuya anenge achingofanira kuuya nenzira yekuti kana kuti munhu arwara kana kuti zvinetsananguro zvekuti munhu unyatsona mega kuti azveshuwa mumwe wedu azorora zvakanaka. Nini chakachiri chandinoda kutaura ndechekuti sechi kuenda kwakaita kwatisiya tese tiine gadzo, nekuti one haana kana munhu wakaoneka ende haana kana munhu wakambobatidza kuti vanhu weini ndashayika ndioneiwo ndiziveiwo. Kuziva kwatakazomuita isusu takatongoziva nekuziviswa kuita zvekufungidzira muzva kana munhu muchimuziva, asi kana mazosvika paextend yekuti makuita kufungidzira kuti varume vakuru vanosvika kana 10 vakuita kunongedza kuti anenge zvinenge zvitora kuti zvinenge zvisina kutombomira zvakanaka. Saka ini chandinotongotaura ndechekuti patakatongonzwa kuti kuna ashayikwa takaenda kupurazi zveshuwa, takaenda tisina tarisiro yekuti tikundoona kuti ndisechi wedu watinoziva, nekuti isusu sechi wedu watinoziva tinomuziva kanga ari warrior chaiye chaiye,
panodainzonzi varwi taimuziva kuti aitomira achirwa. Takaenda zveshuwa tisina kana kumbofunga, tisiri kutarisira kuti tichandoona sechi wedu. Patakasvika munongoziva kuti kana muchinge masvika panzvimbo so chakaipa kana chitoripo chakatoipaka munotonyatsonzwa miga kuti panapa hazvisirizvo. Patakangosvika takatoyanzona kuti matarisiro atiri kuitwa nemapurisa kaya panapa zvinototimira zvakanaka. Takasvika tikatsanangurirwa mufungeka zviri panapa zvatakudenzirai hatinisi kuti munhu ari panapa ndewenyu, asi chokwadi chaicho munhu aripo akatofa. Saka vakazvipira ine mundotarisa muonei iyoyi kusada kupfurwa iyi. Takatoyanzoenda tese asi takanzoenda muri mu one direction, muri online. Takasvika zveshuwa munoziva kuti chakanaka munhu akamira seizvozvezvo nekunongedzera kuti munhu wedu uyu. Asi kana uchinge wazosvika pakuti unosvika pakuti munhu waunoziva wotadza kunyatsonzwisisa kuti munhu wedu uya here, kana kuti unyatsopoinda point kana kuti one part yekuti nyatsoti uyu ndinhingi wangu ndonyatsokwanisa kumuziva ka zvinhu zvakatoma. Fanga ndiseni zvangu handiti kunyeperai ini ndakatoyara vanhu ndakatiramba ndakatarisa zvenguva chaicho kuti ndakaramba zvakanga zviripo zvekuti munhu wandinoziva ini akanga asina musoro chipo chekuti kudai anga asina ichi handiti ka ruoko urwu ronga ruchiita kunge ruri kusaidi uko. Pese pana pachesti yake yese panga pasina kana chiripo, asi makumbo ake ese kuzviguno chete ndokwangu kusina chinhu. Makumbo ake ese, mbabvu dzake dzese, maoko ake ese zvakanga zviri right. Takangoshamisika nazvo. Inini ndiseni pandakaona izvo handatombofungwa kuti ndisechi. Ndakangoti zvinoitika mhene umomo. Takatanga kufamba. Tichifamba takanzi honai uyu havisi dehena yemusoro here nepfungwa. Tese takagutsikana zveshuwa ipfungwa. Tiri kutarisa kuti ipfungwa dayo. Pana akabva ngoti honai chiguno ichi. Chiguno changu chiri chegumbo hombe. Mwati honai chimwe ichi. Ipapo ndopakatanga kuita gadzo revanhu vese kuti kochiko chakambonyatsoitika panapa. Tichifamba tina taisaudzwa kuti zviri kuita imonzi handei makadai. Tichifamba tiri kuenda kudeyo. Tangoti fambe so takaona shaya yemunhu yanga yatosara mabhonzo mazino nge matatu. Mufungika takabatikana takarwadziwa tiri kumbokunyepera zvinhu zvinotonyatsorwadza kuti mafire iwaye kuti unoyaziva kuti munhu asi kana akuchachadzwa musoro kunge mombe zvinhu zvinotora kushungurudza nekurwadza zvakanyanya. Takaenda zvikanzi handei hatisati tatomboudzwa kunzi panapa ndopatasvika ka ndopane hondo tega takatoyatsona kuti apa ndopakatambwa bhora rese apa manga muchinyatsoratidza kuti umu makarwiwa. Miti yanga yakarumwa zvokuti unyatsoshaya kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Sotofunge pakanga pari pamuti wakanga uri mukati muhombe. Mukati umu panga paine ground yakaita senge zvakaita mushapa mumasaidhi mesomo iri ground asi muri miti yakapoteredza kudeyo. Saka ndo makaitika hondo yacho iyoyo. Saka tiri pakati supe kunyatsotarisa kuti kochiko chiri kumboitika sei tanyatsa kudainzwa kuno. Mupurisa akangodaidzira kuti mati munhu wenyu anga akapfeka hembe dzakaita sei. Pakadaidzironzi anga akapfeka jaketi dzvuku netrauzi dema. Inini ndakatomira padhuze nembatya idzodzo. Panguva yandakasvika ndambotarisa kuti mbatya dzedza ndandatoudzwa murodhi kunzi itrauzi reblack nejaketi reblack. Pandiri kuzosumudza pakanzi jaketi dzvuku netrauzi reblack ndopandakachekwa dai panditongoona kuinga ndizvozvo mozova ndakarwadziwa. Matombori kunyepa kuti nditi chii chaizvo zvakanyatsoitika kune umwe wedu ka ini zviri kundirwadza kuti munhu anofa mufire weyo kuti kutanga kurwisa kwaitoita zvinoreva kuti aitorwisa ari mupenyu kusvikira pakufa vedu zvino zvinhu zvakatongoma kuti zvinotongorwadza. Ina handikwanisa kutaura kuti ini ndiri kuti imhuka yakamudya nenyaya yekuti mabhonzo zvimwe zviri kuonekwa uko mapatsi akabva. Kana ari munhu chaiye handifunga kuti angambomira zvokusvika kuti angadambura chigunwe chemunhu ogodambura musoro bvisa munhu hembe ogoita sei. Saka ipapo ndopakutotyisa kuti isusu wacho hatichisina kunyatsogadzikana zvakanaka munharaunda medu imomo kuti mhuka idzi masikati machena zvinogona kungokubata kana dai uchitongofamba kudeyo. Saka zvinhu zvakutotyisa takutokutenda imi mauya kuti maitawo zvakanaka moti zvakufamba mundotiudzirawo mberi kuti nzvimbo yedu yeMurehwa kunyanya chikoro chihombe ichi iNyahuni Adventist High School. Saka chikoro chihombe chekuti mhuka imhuka munongoziva kuti kana ichinge yatopinda inogona kungosvikopinda mukati menzvimbo iyoyoyo kuzozviziva leta pamwe panenge patofa vana iri vatatu which is too late. Saka zvinhu zvokutoti tibatsireiwo kuti
prevention is better than cure. Saka tibatsireyo maita basi. Indo ndikuda kwachitaka endesa. Ndewe ndifuza zangu mambo maji kudifuza kunyauno. Mbezangu bazangu tanga ngufunza pasi ndakata. Kumwangu zambanga nditani mbulu yakashaya. Ikabonga zombate ni information muteza mafamba ni mbuni muwejwe mumu. Banda kona munakafa. Ali mvura katasa mdenga msora achisini. Ari mumvura. Asi apanyudze. Atinga muti munhu akanyura. Chii chimwe zvakare chamakaona panzvimbo ipapo? Mukutedza imomo tatarisa muwezwa imomo una tumakekenya twemusoro here muswa imo. Haina zvizhinji zvandakazonguva ndizvo zvandamona kuti ngandisuduke semunhu endiri wani fuda mombe. Makazodzokera kwakare kunzvimbo kwacho nevamwe? Tsanangurei kuti pamakazivisa vanhu chii chakazoitika mumashure? Patazivisa vanhu takazodzoka nevamwe ndifunga tiri about 10 tine mefew. Takasvika munhu yaavhuka ndakamuita asina nhumbi yake irifula, takasvika matumbu apanze. I think that's the only difference. Asi kufunga kwenyu mimi chii chinogona kunge chakatora nzvimbo? I don't know buzi musango. Munhu kwagona kunongosvika kusingaita. Zimea sechakata ungu ndizvo akatotanga uchema paya. Azonyaradzwa tikafana nezodzi nemapurisa ayo atidzokerei kwingo wakagara kwakagarira. Topatakazodzokera paya tikanogara pasi. Mapurisa akavhunza kati hai mumwe nemumwe maonera amaita. Munhu nemunhu ngaataure zvaari kufunga kuti pamwe zvingadai zvakaitika nekuti hatisizoziva zvakaitika panapa. Hongu tiri kuona kunge pakarwisana munhu nemhuka. Ndo zvatinogona kunge tichiona but pane mumwe anogona kuona maonero akasiyana nemumwe. Vanhu tese takaramba takanyarara. Sabhuku akazoti kana muri kunyarara zvinenge zvichireva here kuti takubvumirana kuti munhu toti akatakwa nemhuka. Vanhu tikabvumirana saizvozvo zvedu. But takati isi tiri kungobvumirana zvatiri kufunga kuti taona. Zvakanyatsoitika chaizvo izvo hapana ari kuziva. So ndo pakazonzi tikudo vanhu 5 here vanotsinirana. Nezvatati tichitaura panapa vakatorwa mazita avo nemafoni namba nenamba dzezvitupa nemapurisa akanga ari paya. So inini ndakazobva zvangu handina kuzopedzesa kuona kuti zvakazofamba sei bhozi vakazonzi nemapurisa chita ane nzara takumpinda unotya. Wakadzi chisununga izvo muende varume osara panapa kusvika tadzoka. Saka ini ndainitorwa roho zvangu ndikati nachakwanisa kuramba ndakagara panapa pandazobuda. Ndo maonero andakasvitawo. Saka tingati imimi muri mumwe vanhu vakabvumirana kuti akaurawa nebere. Sekuona kwandakaitawo kaini ndakangozvibvumawo nekuti ndakaona sekuti pakaitikira zvinhu zvacho pasini pacho pakaita kunge pakanga pachirwiswanwa zveshuwa. Nekuzoona zvigunwe zvakadimburwa izvi nekuzoona hembe dzakabvaruka pasi pemiti yakanga yakarumwa rumwe ndakangofunga kuti pamwe ndo zvakaitika. Panhau yakaitika handina tsananguro but ndine tsananguro imwe yezvinhu zvakaitika saizvozvi kumhiri kwedu kune vakarwisana nebere kwaMazana. Kune munin'ina wangu akarumwa nebere. Bere rakangobva kunzvimbo imwe cheteyo nekwakafira mutumbi wepano. Saka chikumbiro chedu ndechekuti isu tatiri kumbira hurumende kuti iwane zvaingaite panzvimbo yedu ino. Vatumire vegemu vatitarisirwo mhuka idzi dzaakukanganisa vanhu munomu. Munin'ina wangu akarwiswa nebere rakauya pamba vari 3 rikaruma mbudzi. Vakomana vakashekeshwa maoko akadimbuka. Vakatozenzwa takatozovanisa kwaMurehwa. Asi chikumbiro chedu ndechekuti vegemu dai vauya vaedza kutarisa mhuka idzi padziri kubva. Nekuti kune vana vezvikoro vanofunda panyahuni. Vamwe vanobva paMushaninga, Chaza, Mazana
nehumba. Sango iroro ndo sango rimwe chetero rinofamba nevana vapi ivava kana vamwe vakadzi varume vanonoshanda munyahuni pamisheni. Saka chikumbiro chedu chaiye chikuru ndechekuti dai vanga vatikasirawo nekuti mhuka idzodzi dzinotovemo musango irori. Sechi akashayikwa musi wechina. Hondi yakaizoitika kweduku yakaitika Friday yevarume vatatu vakarwiswa nebera raisworova madhoo richipinda mumba vanhu vari vakarara, zvihuri richirova zvesimbi zvichikwachuka zvekuti kumba kwomunin'ina wangu dai kupinda kwarakaita mumba rakaswana vana varimo mavanochirara. Mhero zvakangoitika vakabva varamba kurara mukicheni vakandorara mubhedroom. Rakatosi kupinda matsoka takatoswaona pai pamusiwo. Zvaitika kumanguva izvi zvakabvira kuma 2 dzeusiku kusvika na 5 o'clock. Bere rakazofana 5 o'clock asi pamba rakasvika na 2 o'clock dzeusiku. Saka vakazorikurira vakarouraya. Vakazorikurira ndofunga kuma 5 o'clock ndo parakatanga kupunzika pasi. Miri waro wese watemwa nematemo. Asi sokufunga kwenyu ndiro rega here bere rakaita uko neuko kana kuti anogona kunga akawanda? Saka isusu tiri kupa chichemo chekuti ngavauye vegame vatarise. Tiri kufungidza kuti mapariro akadi akawanda because haraiti rotema sechi kana akatemwa nebere, rotema mombe dzasabhuku nehumba masikati na 2 o'clock, rotema mombe dzasabhuku nehumba mbiri. Imwe 1 yakatonotengeswa kubhucha, 1 imwe yakarumwa ronda idiki. Friday vo 2 o'clock raakutema vanhu kupi Clifford na Jacob kwa mazana. Saka tiri kufunga kuti akawanda mapera. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka tiri kukumbirisawo zvekukumbirisa kuti hurumende dai yaedza kuti mapurisa patakapa ripoti paroads vakati izvo vanofanira kuti nyaya iende mberi. Zvino stiri hapana kuenda mberi kuti vanhu vari kuparara. Izvo vana vachatadza kuenda. Handifungi kuti vabereki muno machaza kana mamazana kana mamushaninga ungaregere mwana wako achienda kuchikoro iko kwaita zvirombo zvakadai. Saka tiri kukumbirisawo vegame ngavauye vana vaone maenderero kuchikoro. Pamusoro indini mukomana yafuzachi nemukomana ndapabasarichi kufuza kukombe zangu nini kadini ndapa mukomana wekutafuza mombe zangu mukomana zvazeto aizopana nona uyu inikone nesikwa ndizuba. Saka ini ndazonzi kwakombe zasungwa kwaprazo kwakomishenu ini ndorivadanda mishenu vataro mishenu vataro mishenu vataro tunachwadi ava ndotenda munda vandu mombe dzarese kwakombe paradza right. Asi iye mukomana apo ombedzi kuti adzoke musha satara fungati vamwe aenda kumafaro zvake umo kare isi paitazadzara paipo tasinda kuisu tabhadhara tazoti izvo musochina izvo musi kwa 17 musi wanike 18 nje izvo yaibuda musani atora tibatsirenika tanzwani kwaziva mukomana ari bhojana kwaziva mukomana bhojana itanza inini munzara dambukunai waraiti vanonda kuti taura kuti chii hanzaiwa ndana munhu akafa kumusango umu waraiti vana munhu akafa munhu ndiani hanza nini anzwa ndiani nini anangwerese ini anangwe vakasika vangorowo vandatizawo right. Ini ndamanya kuenda svika ndakapanapa ndiki ari pane zoro nyati ndikapanapa ndasvika nepanapo tikamira panapo tikasvona vadzimai vake vari pano vadzimai vake anotaura machita tanguti ako baba uri kupi anza baba 2 days
tudezi sambura baba tudezi baba ndandisukuona ma right kuti siti tarodzima kuti ndozvitanzwa isu takatya vatati yandiwe kuna sabhuku vatasvikaonani kuna sabhuku sabhuku tasinamadzimake mwaripo ati amai paime yaitatanzwa mboko saka tamhanya kuti tinzwa kuti sechamira sei anza baba napo vaenda kuna muraini right baba zvanda muraini towana senza yari zendesi kwenda fonere baba vafonerwa baba ngota va kana yari nyamutore izvi nenzwa kudhara nditopati pechipenya ipi nditopati pepenya iyo rumba ndike kumkomo vatamhanya ikoko chivati asvika kune munhu ingaone chi ingaona mune ivuti zvo saka tasvika paipa tasvika nyaya iri pakatiwo tiata sei sabhuku neyaitika isu tine munhu watosvaka manaka vationesanaika munhu tifungidzira pa munhu akaenda kumafaro zvake saka isu tiata sei sabhuku chimanya mugomo mukure gomo kuti vanhu vasazoti titabuda taenda kuchi kwadoka tamaita buda kuenda musango tirata zoti munhu uyu ndiani kana ari wedu tora tagarira asi redu asi tasvika tofanirwa kwakasiwanda kumapurisa mission kumacheke tasvika tabvatira rume varumafana svika asi 10 mene tabvana kumatochi kwenguva doko svati tasvika ikoko tasvika uya munhu hauna munhu ndengari pamberi yaitungamirawo tasvika tikavhenekavhenekawo tikaona munhu uyu kuti titi munhu ndiwedu munhu asamupfeka sakuti achiri imhoka yemusango yaisiyawo kambatya naika manje isusu tapusa isusu hatifanire kumupurisa wamusheni kuti uri papi kachikwado tafanira mupurisa wamusheniwo kati ndiri mumba takaenda tese tikasvikaona kadhoo akabuda mumba munhu abuda mumba wemupurisa wamusheniwo isusu sati tambotaura chinhuba vangoti aiwa ininowo ndafamba so ndandingirikawo netsvaga mombe yamedhemo watenga mombe medhemo watenga mombe paramisheni paramba ndokurisevha asi zvawatenga mombe vari kuishaya saka inini ndazonanawo nemunhu anonzi kaprosi ndataura nemunhu anonzi prosi ingayatakura huni muno misheni saka uyu prosi atizvo inini vanitotakura hunuku nana kunyamanyama panzvimbo yamira soso kuti saka inini hanzi vana kuti ndofamba mombe yadyiwa nemberi ipapo vananga paipa nananga pai ndatangonawo mwezviko inini ndaonawo zvemwezviko ndangoti aiwa mombe yarusirwa pa mombe yarusirwa pa kutaura mombe yazviwa papa hanzi inini ndichingoteerawo semwezvika ani vanaonapo mira kuti ga ndikati aiwa ndomombepi mombe yayi ndatopadhiza ndivana kuti iye asi mombe bai uyu munhu asi munhu hanechi hana musoro hana ruokuma iye nemaonero akaitawo right kana isiso nemaonero titaitawo tisingazoti hane zvuma zvachwado andari paipa aitira inini kare ndafanira mapurisa iwani kamurehwa purisi murehwa purisi yatizvo niki nyaya isusu kuenda macheke saka isi akufanira niki anda macheke vati vafanira anda macheke atizvo aiwa isusu tatomudzira tese kuuya isi papo takamirirawo kusvika nofa inge vafunani here tikataura napazasi tikamuzirifonidzemandere napazasi tikamutasi muzirifonerawo vatatese nematochi edu vatatize kuonowo tikaona isi kuti tirare ipapo titarire munhu asiri kuzivaka tangotyawo saka isi kuti tazikonoko isabhuku isabhuku andizvo sabhuku nakuti kuti tikupinda mbo nafonerwa namapurisa munzatara tasvika tatatakura munhu hatazoti nezuro useni panza vanhu ngwarisi vanhu ngwauye mapurisa ngwasina chavabatama mapurisa vaitanga mutsvaka chi kuti vaone kuti zvatangira papi saka isusu tasviko
nemapurisa vafambo ndovatanga kuona vanhu vese paitika zvinhu zvese. Saka isusu hatina ishe chiro chazozi kuti vanhu mese mamese vanhu somumusha imi zvamafunzira mashaya munhu zvaipfeka munhu imi ndimoita imi ndimozviziva. Saka imi vanhu mese hatifambai tangafambo vanhu patangaona kana zvigunwo pane madadhi emusoro yatatiwa takashayawo ruoko rwainzi harupo ruripo pane mazino vanhu vafambawo pane mbatya nepairigirwa nepaitika basa risiri notati papadwo zvokuti kana mazino eberewo apedza rumechi kamiti ese vanhu vepapo kamapurisa ati mimi kamagutsikana here kuti munhu wenyu ndiye here mbatya dzake here vanhu vese vati ava kandizvozvi chete. Muri kufungidzira kuti wakapondwa? Akapondwa, hakuna kufungidzira, akapondwa ndozvavari kutaura. Ndo watinoda kuziva kuti ndiani akamuponda. Akaponda hamusi kumuziva? Hatisi kumuziva. Ko mapere aya? Mapere ndiwari kunyanya kutaurwa nevakaponda nevakamuona atandanisa bere achifudza mombe achida kununudza bere mombe. Paiwo nevanhu vakatomuona ivavo havasi kutaurwa vakuti vakafamba sei pana sei kupfuradzo. Aiwa, maita basa regai tichinzwawo kune vamwe. Ini ndinisabhuku chaza. Panapa pakaitika chiitiko chikuru chakatika chakamadza munhu wese. Chiitiko ichi hasati chakamboitwa muupenyu hwedu hwese. Ndofunga kuti musi wechina pane mukomana akaenda kusango chinofudza mombe. Semazuve sekuti mukomana aita basa rekufudza mombe anonzi sechwero chauke. Saka mukomana uyu haana kudzoka. Ndakazopiwa ripoti musi weSaturday manheru kuma5. Nzwa kuti kune mukomana asina kudzoka anonzi sechi, asi pane board yaonekwa kupurazi rinonzi Nyahuni mission. Saka ndo patakabva taenda ikoko. Asi paisuspectwa kuti pamwe angakwanisa kunge ariye nekuti mazuva ese anosita akaenda kunofudza mombe anotsoka, asi ipapo haana kunge azodzoka ba. Saka tasvikako pane vakomana vaifudza mombe vakamuona ari munenge pane kamwe tributary kanonzi Rungu. Ndo paakanga akarara mukadziva akabvisa hembe. Saka akanga asina musoro nerimwe ruoko rwekuleft papalm yenge isisipo zvinenge zvigunwe zvese zvemakumbo penge pachisina zvese zvemukati penge muchisina. Chero zvinotiratidza kuti munhu uyu anga ari mukadzi kana murume, munhu watakaona penge pasina. Asi chinhu chatakabva patakazviona izvozvo takabva taenda kusecurity yenhenge yeNyahuni tichida kunoona mumwe security anonzi Matongo. Tichisvikako tichibva tamutaurirawo achiti mazosvika zvenyu panapa, but munhu ina mbenge ndatombomuonawo yaitsvaga mombe yake yaitsvaga. Saka tikati saka mafondera mapurisa here achiti kuti ndazofondera mapurisa enhenge yemacheki. Saka afondera mapurisa emacheki vanzi havamirire zvenyu vari kuita se vari kuuya. Ndokubva isusu takagara ndofunga kuti kubva kumapasi 8
kusvika mapasi 9 tikati kunze kwadoka gatende kumba. Ndichingosvika kumba ndofunga kuti ndichitanga kudya sadza around 10 past 10. Foni ichibva yapinda inzonzi mapurisa yazouya yemacheki. Tikati alright, svika ndikati vane urongwa upi, zvikanzi akabva angokata foni. Tikati alright. That is musi weSunday kuseni ndopa ndakazonzwa kunzi vafonera mumwe muzukuru wedu security yemuno musha mwedu muvillage muno Machaza, anonzi Mare Arwisi, achiti muri kudiwa kuNyahuni. Saka isakazobuda semusha tikaenda futi kuNyahuni ikoko, tikaona vakaungana pane chitiko chinenge chaitika ichocho pane bhodhi yemunhu vachiti mbatya dzemunhu dzinenge dzawanikwa. Saka takazobvunza mukadzi wachona kuti anga akapfeka hembe dzakaita sei. Kanzi anga akapfeka bottom yeblack nejaketi yered. Saka isusu patakasvika ipapo tichinzi nemapurisa handei tinomunoona pataona mbatya. Tiri murodhi kuenda ipapo taiona zvimadekenya zvemusoro, zvigunwe, shaya dzine mazino, zvimwe zvidekenya zvinge zvine uropi. Saka zvakati papachena kuti mukomana uyu anofanira kunge anga adyiwa. Saka tazosvika pahembe, takasvikoona nhingi hembe bottom yenge yarehwa yeblack yaye, takasvikoona iripo nejaketi yered. Vatangoona kuti zveshuwa uyu munhu uyu anga ari munhu watinge tichitsvaga mwana womusha muno maanonzi sechimo chauke watinge tichishaya. Saka ipapo tichibva tazomirira mapurisa CID yekumarondera yanga yanzi iri kuuya, ndokubva vauya bva vasvikaitawo mainvestigation avo. Takazobva kuma3 mushure mekunge vatora mainvestigation avo, bva vatakura bhodhi bva vaenda nayo kumarondera. Saka vakazoti kana takunoita postmortem kana tapedza, kana tanonoka imimi vanhu kwachaza mozotibata. Asi nyaya iri panapa manje ndeyekuti mhuka idzi dzawanda. Saka zvadzawanda pakutodiwa rubatsiro rwokuti zivisai vanhu veWildlife kuti vakwanise kukubatsirai kuita kuti mhuka idzi dzisarambe dzichikuparadzai. Nekuti musi wechipiri, musi weFriday pakanga patombourayiwa futi nhingi, patomborumwa futi vakomana vepanext village repamazana kana kuti Mushai, vakatoenda kuchipatara kuMurehwa hospital. Saka isusu tiri kutochemawo kuhurumende kuti mhuka idzidzi dziri kuti torera vanhu, iko nezvevanhu vega vega, hadzisi kubata mhuka, dziri kubata vanhu. Saka tiri kutochemawo kuhurumende kuti devenge vauyawo vatibatsirewo kana kutodzivhima mhuka idzi dziregere kuramba dzichitiparadzira mhuri. Saizvozvo tiri kutoshungurudzika nekuti mukomana uyu anga ari mukomana anga achitumika. Asi zvisinei zvazvo, tiri kutochemawo kuhurumende kuti denge atiita kuti mhuka idzi dzavhimwa kana kutananisirirwa kure kuti dziregere kuramba dzichiparadza vanhu. Hanifanira naiwa chete. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga nhau yaitika pano mainzwa, asi chichemo chine mhuri yepano ndechekuti pasiwa mudzimai nevana uyezve havana chekubata zvachose. Saka zvanzi izvo kune vaya vane mwoyo murefu vanokwanisawo kubatsira nepavanogona. Aiwaka, batsirai mhuri iyoyi. Munongotibata isusu veDrewmas Media, tichange tine nhare dzeve pano tobva takupai motaurirana nawo
kuti mungabatana navo sei munge muchikwanisa kuvayamura, munge muchikwanisawo kusapota mhuri yasiyiwa nemufi. Nhasi ndini, mangwana ndiwe, anoziva ndiani kuti ndiani anotanga. Kana tine mukana wokunge tichiyamurawo aiwa ngatiyamurei mhuri yasiyiwa. Kungoti chete munhu afirwa kuti timuunze pakamera tichitaudza tiri kumupa mutoro mukuru, hatina kukwanisa kuti tinge tichidaro, asi chokwadi ndechekuti pari kudiwa rubatsiro chairwo. Vanokwanisa kuwana zvekudya, aiwa batsirai. Vanokwanisa kuwana zvekupfeka, batsirai. Vanokwanisa kuwana ngave magumbeze chaiwo, batsirai mhuri yasiyiwa idiki zvikuru. Saka vatizvo vari kudawo rubatsiro. Ndinozviziva vakawanda vari kutiona, vari kuAmerica, vari kuSouth Africa, vari muno muZimbabwe, mabusinessmen muripi, batsirai vana, batsirai mhuri yatambura. MureZimbabwe, ndofunga nhau yataurika pano mainzwa, mavanzwa vanhu maonera vakaita nezvavanofungidzira, manzwa zvakare zvataurwa nasabhuku vedunhu rino kuti aiwaka imimi vanoona nezvemhuka dai waro mauya mamboedza kufamba maona kuti ndiro here bere hwani rakafa iri kana kuti kune mamwe achirimo musango umu. MuleZimbabwe ngethemba ukuthi lizwile ihlobo, lizwile bonke abahlala kade behlala le ndoda leyi, lizwile lo sabhuku onguye uyisabhuku wesigaba esithi hayi bayehlelwe lusizo olukhulu kakhulu. So bebecela ukuthi laba abakhangela ngokwezinyamazana isikhathi ezinje izikhathi zokuthi bebuye bebona ukuthi izinyamazana lezi, impisi le esibulale abantu, impisi le esihlukumeza abantu, impisi esenza ukuthi isigaba sihlala nje singathukuthekileyo, impisi eyenza ukuthi isigaba sihlala nje singakwazi ukuthi siyenzeni sisesaba. Ngiyathemba ukuthi libazwele besithi kulabantwana abaye ezikolweni, khathesi abazali bazathi umntwana nami ngangcone ngaye esikolo kulokuthi ngihambise edliwa impisi. Tichaona kana nguva dzatendera, ndofunga migwagwa yacho nguva dzese, ndofunga hurumende nevese utungamiri hwese vari kutiona panguva ino tiri kuchema nenhau yemigwagwa. Migwagwa inoda kugadziriswa. Munoona panogara vanhu panofanira kusvikika. Ndo chokwadi ichocho. Mugwagwa tafamba nawo hauna kunaka zvachose. Mugwagwa unoda kugadzirwa. Isusu varombo tinofamba netumota tudiki, nhamo chaiyo. Unotoziva kuti munhu ane bhasikoro anokuovateka achienda iwo uri mugwagwa, zvigofamba here? So MuleZimbabwe, isicelo esilaso isicelo sokuthi laba abaceliwe ngusabhuku lalaba lezihlobo zomufi, isicelana ukuthi ngalesi sikhathi abenyamazana libona ukuthi liyathatha iaction yini. Sesicela futhi lo hulumende ukuthi phela lapho uhlala khona abantu kakuhambeke, singayisikho ukuthi lokho kukudala ukuthi sasihamba ngenyawo, sesihamba phela ngalezi ezilamafutha kakuhambeke phela. Asimumaguta aiwasando dzenyu mambomiramira. Aiwa taingozva kuti kungofamba nemapotholes. But yezvinezvi zvichiri kwasi zvavanani, tinotenda zvikuru ipapo. Asi kumaruzevha uku ndofunga makaona paya tichienda kunzvimbo yeShamva, ngoma ndiyo hakuna migwagwa. Unotongoona kuti apa kana wakomana nomushikashika mawaomesera ndo vacho kavanotakura vanhu kuti vabvewo kunzvimbo dzacho, hakuna mabhazi, mazupuko acho hakuna. Harifambe zupuko pakadai, hazviite. Saka MureZimbabwe nhau yeta kuti taure nyaya yemugwagwa ndeyekuti kana nguva dzatendera vazhinji vaigara vachiti gogo kwaMusami vari sei. Tichaona kana nguva dzatendera tinogona kupfuura neko tichiona kuti vari sei. Ivo vakatifonera vakati uyai kuno, kuda vane zvavaroda kutitaurira, kuda kutitaura kuti nyoka yavo vakarasa, vakauraya kana kuti. Asi sekuru ndiwo ndakabata mashoko avo vachiti tafa nenzara vazukuru tioneiwo. Hanzi mutadzi ngaaregererwe. Kune vanokwanisa kuvabatsira. Vana kavakatiza musha vakati hatigare pamba pane huroyi, vabereki vasara vari tu vachembera vakura, vanoda rubatsiro. Vanhu vakaroya, vanhu vakafa ndo zvatowopo. Asi ivava hatisi mhondika, tinofanirwa kunge tichiwanikwa zvakare tichibatsira.
Muli Zimbabwe endra kutsho ngokuthi izikhathi zingasivumela nje sizathi ukuthi sidlule sike phela sikhangela ukuthi ugogemsamo unjani ngoba kwasitshayela ucingo sithi hayi wena phela ngeke ndibone bazukulu hayi silathi sizathi ukuthi ilanga lingasivumela sizathi phela ukuthi sefika khonale silitshele Muli Zimbabwe ke sikhulumelana sitshela ukuthi kuyini okuhluphayo kuyini okuright nxa kukhulu ngakho akhala ukuthi hayi phela indlala sisubulala hayi umango eselale eziko sizathi ukuthi sikhulume labo Muli Zimbabwe ngiyakwazi ukuthi lilomo yomuhle lizathi kubaniko kuyabe kulilakho Nasirari mwezuwa ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupakurai musakanganwe Muli Zimbabwe tine nhau iya yekushamva yedzimba dzaingotsva zvisina tsarukano mambo bushu akapindira vakati mudunhu mangu handidi mashura akadai saka tarisirai nyaya iyoyo takatoitora chasara kukupakurirai mambo bushu achitaura mafungiro avanoita pamusoro penhau iyoyo plus pane zvimwe zvavakafonora zvakawanda zvichiratidza kuti baba vepamba apa kana kuti vavaishandira vacho kumaini pakave neurombwa vanhu vaiti vachinomaina vaipfuura vachipesana nenyoka ichibuda panze vapedza kumaina vakuenda nyoka ichipinda makare pozova nekukuwara kwakaitika panzvimbo iyoyo ropa richijuja zvichinzi ropa iri ndo raifidha zvakare nyoka dzepamaini hatina chatinoziva asi muchainzwa nhau iyoyi ichifonorwa bvumburudzwa ichiongororwa namambo bushu so Muli Zimbabwe iyo kukhona elikulindele elikufanele phela lihlale phela libamba amafoni ngiyokuthi indaba yazinenge Drewmas media silazo sahamba phela eshamva hayi saliphathela ukuthi hayi yena umkhulu wesigaba uthini inkosi yesigaba ithini kodwa liwobani kwazi ukuthi okubuyayo inapitapichete ndosaka tichitika hapana kumwe kwamunowana nhau dziri kuitika munyika yababa kunze kwepaDrewmas media Drewmas media taking you to another level tichakusvitsai palevel chairo Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga